And he said unto him, there is not a vessel more, and the oil stayed. Father, we thank you for your way. Guide us, empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. So muridzi wemari ndobva auya but mawira akaita ari kuti kuda kutora vana vako kuti dzive nhapwa vaiva nevana vaviri zvonzi vana vanoda kuti aite nhapwa kwandiri ukasarikwa chikwereti chakasiwa nemurume wako. So mukadzi ndobva amhanya kuna prophet Elisha. Murume wake aiseva under prophet Elisha. Ndofunga he was a student, a son of the prophet. So murume waiseva under Elisha ndokusiya family ine problem. Mukadzi asangana nedambudziko ndobva amhanya to the same master aisevwa nemurume. Yet ikoko ndokwakaita kuti murume afe achisiya kumba kune zvikwereti. Ndokwaiva kubasa kwake kueria kwake. But mukadzi asangana nedambudziko ndobva aenda to the same master. But chinondinakidza ndechekuti akabva auya nesolution. Azvoita sekunge mukadzi ari kuexposa kumwe kusadziva kuri murume wake nekuda kwekuti murume aishanda nemunhu anogona kuita zvikwereti zvipere, but iye wakamusiya mhuri ine zvikwereti. Nekuti amai havana kutsvaga imwe nzvimbo yekuenda, but vakaenda ikoko kwakasiwa zvikwereti vakandogadzisa dambudziko rezvikwereti. In other words, zvinogona kureva kuti you can be saving, Mwari unogona kupedza dambudziko rauinaro but wofa une dambudziko racho. Nokuti kana Mwari iyeye anogona kuitirawo zvimwe zvinhu zvaunoda kuti akuitire, but uona sekuti iwe unogona kufa mune situation inogonekwa naMwari waunonamata. So amai ava havasi kuexposa murume wavo, but vada kudzidzisa nekutiratidza kuti there are times zvekuti vanhu vanenge vari under a certain ministry ine potential yekuti vapedze mabachallenges avainawo, but some they can die vari masituations avo. Kwete nokuti the minister haagone kuadressa situation, but nekuda kwokuti munhu aiva nedambudziko racho haana action iripo yaakaita kuti asiye agadzirisa situation yake. So murume uyu wakasvika pakufa ndokusiya dambudziko. Murume uyu wakasvika pakufa ndokusiya dambudziko. Amai ndobva vamhanya, munhu waMwari ndobva apa mubvunzo kuti chii chaunoda kuti ndikuitire kumba kwako unei. Mubvunzo yaiva miviri, chii chaunoda ndikuitire iwe kumba kwako unei. Amai ndobva vakwanisa kupindurawo zviri kumba kwavo. Vakarecognize kuti kumba kwedu hakuna zvinhu zvakawanda, but kune poto kana a jar of oil, mafuta mashoma akangosarawo ari mumba. Murume akakonzera dambudziko nekuda kwezvikwereti. Amai ndobva vatanga kupiwa idea of the wisdom from the prophet to go and borrow. Uchadziona kuti iwisdom kuti dzinopedza dambudziko, but as a process inenge inongofanana neakasiya dambudziko. Akasiya dambudziko anga aritsika kwereta, but akapedza dambudziko akazokweretawo dambudziko rakapera. So there are times yekuti solution inogona kufanana neproblem. Vanhu murenje vakangwa nenyoka ndobva vachema vakati Mozisi taura naMwari bvise nyoka pakati pedu. Mozisi wanamata Mwari ndobva vamuchigadzira imwe. Imwe danger ndeyekufamba nemunhu anonzwa Mwari, anotaura zvamusingadi, anotaura zvinodiwa naMwari. Nekuti dzimwe nguva vanhu vaitodawo kuti nyoka dzibviswe nokuti vari kurumwa vari kufa. Chimwe chandinodhibheta netaipi yevanhu ivava, ivo ndo vari kufamba vari murenje vari musango. Nyoka vanoda kuti dzibve musango dziende kumaraini, ivo ndo vakabva kumaraini vachienda musango. Pfungwa yavanhu inokuona ichiita zvakanaka nokuti ivo ndo vari kumaraini kwenyoka. Because at the times zekuti unenge uchiblema Satani, but ivo uri kuswera ikoko. So solution irikuda kunzwa na prophet solution yakada kutifanane nedambudziko. Dambudziko rako nderekuti mari kunetsa kubata, solution inobva yakudzwa kuchechi ndeyekuti ugowabvisa shoma yasara. So there are times yekuti unozoona kuti vanhu havadotopedzisa. Mari yakazikubatika badala kuchechi wakunoti yawasara wakabata iyo chitikawo. Unogona kutochinja chechi namusati vati kule. Unogona kusangana nalo kubatsira kuti mutorerwa.
yet process yekutorerwa ndinoita kuti restoration yacho yemamwe igone kudzoka pauri. So amai ava vakaenda kuna prophet ndokubva vaudzwa message yavasingafanire but yavaifanirwa kuita. Pane nguva yekuti Mwari unotaura zvausingafarire but izvo zvaunofanirwa kutonzwa uye kuti ushande nazvo. I love statement yekuti God speaks the right word in the right season. It's true, but it's the other side of God. Nekuti neimwe nguva he speaks a word to create a season. Nekuti pane paakatotaura Mwari kuna Genesis 26 kuna Isaac kuti arega kuenda kunoenda vamwe kuEgypt gara munomugera kuti gara. God not there was famine in the land and advice kuti gara. That's not the right word in the right season. Season ye famine auri advice kuti gara advice kuti enda kumuzvina. So iye ndokubanza Mwari usaenda kunoenda vamwe iwe chigara munzvimbo yegera yefamine ugaremo. Zvoreva kuti pandoda obedience yakanyanya nekuti vakasamamirire zvinhu haakutume kutumbu nekuti gara munzvimbo isina kunaya mvura. Asi Bhaibheri rinoti paakateerera Mwari akabva akohwa 100-fold. So amai ava vaenda kunoudzwa kunzi vaende kunokwereta. Havasi kukwereta nekuda kwedambudziko ndakuudzwe chinhu ichi. Vari kukwereta nekuda kwokuti inzira yesolution. Murumewo akakwereta nekuti aiva nedambudziko ndokubva asiya dambudziko. Amai vakakwereta neword of faith nekuti solution ndokubva vasiya paine solution. So vanzi go and borrow vessels. Enda unokumbira zvitini. Kwenda kuchechi kuma neighbors. Sometimes challenge ataita sechurch ndeyekuti we don't associate nema neighbors, we just associate nechurch. Yet imwe miracle inotoda neighbor more than the church. Vanzi enda unokumbira zvitini from your neighbors. Mukadzi ukanzwa status yake mukadzi urikorofiti. Zvoda kuti chimwe chinhu chinogona kumushaisa zvitini zvakawanda istatus yairarama nayo musociety yekuti my prophet. Saka vasingarelate nevanhu. So nokuti Elisha simba raMwari anaro but ari kuti the way yawairelate nevanhu nokuti ukanzi enda unokumbira zvitini mucommunity yaunogara unongopiwa nevanhu vaunotaura navo. 50 rand inogona kuva mari shoma zvechokwadi shoma but tikatitsvaga munhu anokupa mumwe unogona kushaya nekuda kwokuti hautaure nevanhu. Saka paripo paunonyimwa zvisina basa. Chitini chisina chinhu unogona kuzvipiwa naanyone. But kune pamwe pokuti relationship kana isipo chisina basa chinoita basa. Munhu anongokunyima nekuda kwekuti anowirirana kwete nekuti chine value kwaari. So pavari kunzi go and borrow vessels from your neighbors. Statement yekungoti simba raMwari nyange riripo minana ichida kuitika but iwewe you have a role to play in society yaunogara. Chienda urikutaura nevanhu vakupe ma-empty jars. Mukadzi wakaenda mucommunity ndobva awana ma-empty jars. That was the first miracle. Why? Nekuda kwokuti chakaita kuti awane zvitini zviri empty isaini yekuti vamwe vese vakava empty. She was the only one left with a jar of oil. Anakupiwa zvitini zvine mafuta, akapiwa zvitini zviri empty, which means already nyange aichema she was somebody ari better in society more. Nokuti vamwe vakava dry but iye ane something. So there are times yekuti tine vanhu vanotadza kuappreciate Mwari nezviripo nekuda kwokuti havana research nekuti mukati makamira sei. Nokuti vamwe pacho okudhina nevanhu vanopuriterera kunge vanazvo napazvishoma zvauinazvo ngoto nechimwe. Kuti zvauinazvo izvo zvine zvinhu inyaya yekuti unokudhina nemunhu ane zvinhu zvisiri zvake zvaunofungira kuti ane chinhu. Pavakapinda musociety kundokumbira ma-empty jars vakamawana isaini yekuti vamwe vakava dry vaangone zvitini chete. Iye ndiane chitini chine something but ndianga achichema. Kuno vakangojerawo kuchema. Vamwe vava empty havasitombochema kana. Kune munhu anoshaka kujera nhamo yake zvekuti hanichemezi. Iwo unochema utori nani zvekuti anoshaka kuti muchemei because iye ari pa-empty but it's okay. So kuwana kwavari kuita ma-empty jars that's a picture yekuti iwo uri nani society iri dry. So vaenda havana kupiwa limit vanzi kumbirai don't go a few kumbirai zvakawanda. Statement yekuti zvakawanda statement yakanaka unoona mafuta akawanda but anokontrolwa nerelationship yako nevanhu. God gausani paakakumbira zvikwake akapiwa nababa akaenda. Bhaibheri rinoti paakadzoka akatomurayira munhu akatomupa zvimwe zvinokumba. Zvoreva kuti haana kupiwa zvese, akapiwa zvaaikwanisa kutakura.
Vati baba nyangwe vane rudo vane zvizhinji but havakupe zvavanoda vanokupa zvaunokwanisa kutakura. I read this statement nenguva yatakakura Israel kutrip makambani anenge ana Coca-Cola. Saka zvavanoita vane wisdom vanhu vakuru vanodiki vauya kutrip unopiwa makreti emagetsi monzi inwani amunoda. Hakuna kambani inoda rozi kudaro kuti ungati mwaitira amunoda. They know kuti pavanoti inwani amunoda mumwe amunoda mumwe amunokwanisa. Because when I got 6 years old, we should know what to do. Capacity matters most than choice. Yes. So choice are my main vessels. Nyaya inoita kuti vazowana mavessels kuwanda kwawo in relationship. Yeah. So when you have a blessing, you can limit God. Level I know God is not limited, but men can limit God. Yes. And because of their unbelief. Yeah. John chapter 6. Wakaponzera kuwanda kwechingwa, woye dzikawanda. But kupera kwenyaya kwakasara mabasket 12 aiva nechingwa, woye hadzina kusara. Saka kuita challenge kuti asi kuti woye dzine nhau chaizvozvo. Kuti Jesu nyange wakawanza zvinhu but woye dzinotopera chaizvo. But akazodiscover kuti haisi ability yaJesu irikushaisa uyu kusara kwedzimwe fish. Itype yevanhu vari kunzi ipai vanhu hove because akapa madisciples ake assignment. And the 3/4 of them were ex-fishermen. Yeah. Which means vane mabhaya avanotoziva dzikatisaka. So there are times yekuti limit iwa character yemunhu ari kupiwa trust. Because Peter anotoziva kuti ndaraunda kwakanaka magwini ndaraunda kwakanaka muramba. Saka vamona mabhasiketi anasara kufara musarasara efishi so Peter unongoshanda muservice. So chinoita kuti hove dzisawande itype yevanhu varipo kwete kuti Jesu haana simba. Ende chandinoziva hove dzinoti nakuidarika chingwa. But zvinonaka ndozvikuita zvichishayikwa. Zvisina nake ndozviri kuwanda. Hamunogona kureketa nazvo murife mako kuti yaunonyanyodai mari but mari yacho haibatsiko unongwana paupenyu kari nani. Iwo chakunyanyodai inenge in cash but mwana unokukanyasha. Kuti cash yacho isipo haurari nenzara. But pfungwa yako ndekuti akautiti zvakanaka. But even though cash ikazowanda tenda kuti wakufonera kuti tipinda tese. But character yako inogona kuva inolimita mavessels anoda kuti kashandike nawo. I know you are blessed to become a blessing. But whenever you put in the ropa we have I shall say so. Isati yatombo ya uno tukara to promise. Amu chikaita munhu anoita mudumbu. Enda kunotoziva kuti vanhu vasaite munhu mubata munhu. Because promise yake na blessing yake ina disaster. Kuni yana wamuto zaki ni nani ndofana kudai ya ndopasa. Yeah. So society is determined just, but number yezvitini is determined by the prophet. Is determined the Muhammad. Aine anointing, aine power. Number of jars zvinechekuita nokuti wataura nani agona kukupa empty jar. Yes. And the other example ndeyekuti chichaita kuti uwane majazi akawanda dzimwe nguva inhauye community yaunogara. Kana uri small community unowana zvishoma, bigger community unowana zvakakura. So network yako inodetermine the number of containers network yako. Wobvatina ndabasa nemunhu chandakatse kumba kwemunhu wachaukaipira. Because your network sometimes can control the miracle that is about to come into your life. Number yezvitini haibve paprayer inobva pakutaura nevanhu. Number yezvitini haibve pafasting inobva parelationship. Number yezvitini hainei nekuti wanamatirwa naprofeti iwewe ndiwo unotaura nevanhu kwete muprofita wako. Saka community yaunogara kukura kwayo inodetermina kuti uchawana zvakaita sei. The other instruction ndeyekuti kana wapiwa zvitini uya nazvo mumba wopinda nazvo mumba wovhara door. So imwe hindrance the size of the room.
Anabasa kuwapiwa makontena milioni. But instruction, yatika na wapina na zumurumu hapo fara. Kuna nishuwa jitini zumurumu fara bati. Wawana shaka wale bati the room the size of the room is the size of your mind. Yes. The way you understand it, not things. Yes. My wife told me to mambo hapa na nilisha yao. Lazima mwalachi zio saziwa kwa mkubati. Ila ndio chema ni saziwa kwa vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So the size of the room is your mindset. Knowledge in my but faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So that faith, information. Kutenda information, because faith comes by hearing. Choose watching my show information. So faith is not just kutenda kwako. Kuna a level of knowledge in Maori. You know, konza simbarangu dunia kushanda kwa. Yes. Just why you credit to Meso Haipolisa. Ana baba boboto kwa zoni na bobenga dili jeni na kufariwa tukona gani. Kutenda kwako. So kutenda kuli umuntu kuli get a mind in knowledge in umuntu wacho. Unapokaza kama kutenda kwa kanishamisa. Kwa kuti akauya fubyani ndo bakala the of the damage ndo bapolisa. Indine so yanoimba kuti I need your touch. That's why I'm coming to touch. That's a kind of knowledge difference. Am I a diamond in community? Can I be one Mapinda Mumba? No Faratoka. Such no room was the miracle. Yes. Information in Maori. No flow of nature, my wako, if outside you, I wish I did. Yeah. Kanamapila Mumba Varaito. But in Yamash, in that was team community. The Vara don't so be a team. That was team. That we are not, and I found a foot in Varapo. When you move Varina door and the Batsi. No good stage and now, I shall not see. Yeah. I'm not going to son of a bush. Baba chini waita zvakanaka ndoni kudurira mafuta. Vakana mandaka vhura dho, vakazongona ndinenge chigubu kadiki. Ndichidurura zvitini zvakazara. Vanouya kuzokupa advice. Kuti dzichiri right here. Ndozvavakumbira zvitini zvese. So ngwarira vanhu vari right at a certain season. Vanhu vasisiri right in this season. Neunofanira kuitira Mwari havadi. Uchikumbira chitini pavari, they are okay with it because also don't kuita inazvo. But vakazoona zvakuda kuita nezvitini manje. Ndo ikavhurika vakafona ndakubhuka diso urobira mumadhiramu. Vanoisa kuti inoda kufambirwa muwedanira asisiri right. Chii zvaari kuita? Mufunge zvitini zvese zvaakumbira zviye arodira kuti mafuta kuti it does not make sense. Pane nguva yatinofanirwa kuvhura dhoo. Totora zvatinotora outside. Kana tauya nazvo muimba yaMwari, the outside yakufanirwa kunyarara. Nokuti vanhu vanogona kufarira nonamata kunza kudasa nazvo. But kana wakuita zvinotaurwa muchechi, ukanovaudza kuti zvatakuita kwedu. Uzwa kuti aiwa ndokubirwa, imbonamata chetina kuti tiofa muchechi. Hazina problem yokunonamata toenda kuchechi, but zvawakutaura ndozvinoitwa mukati. Saka there is a time yekuti dhoo roda kuvhara. Tine vanhu vakanopiwa zvitini ndobva vasiya vakavhura dhoo. Ndobva pauya vanhu vari right but vasina Mwari. Beware of good people who are not godly. Yeah. Kune vanhu vari right vasina Mwari zvachose. Vanokupa common sense nema good ideas, but sometimes a good idea is not a godly idea. But it's good. Yeah. Kune idea iri good but it's still godly. Nokuti vakatouya vanhu kukansela. Tayo kuchicha kuitika kati bika ka manzina ni muda kunzi prophet unaona bana vapa vanofanira kushandiswa kana idiwo pakufunga kwako zvingaite word of faith rinotoda kuti uvhare dhoo vanhu vasina level yefaith yako. Instruction ine faith haidi kuti uvhurire dhoo nasi pa level yefaith yako.
Abraham wafaga faith aliwa murume aliwa great secret keeper. Ndikuda kuti pakazi na maru yene mwana kubva ndi message chibairo aisiyo message yakapasera akatakura nani mati. Ndimufunga dzimatara kucheka kuti mwana uchipa kana ndiyo Abraham watoziva kuti kana ari Sara yekunzi chava nemwana anoitira receive. But kana iri yekunzi chiripawo mwana anotanga kunzira mwana kuti sheba unokuza kuti kana ari mumwe chete sepata kuti muchiridze naoneso marira akaita shuwa. So Abraham wakaunderstand mind yemudzimai wake kuti padambudziko ratinandorishaya mwana kana Mwari vakauya vakati chava nemwana Sara neni tinopembera kutoti amen. But Mwari vakazodzoka vakuti ndipewo mwana iye panguva kuti mbovanzirana kushaka. The same nemwana wake achipira naye pagombo. Mukomana akabvunza nai baba chibayiro chiripi? Abraham achitoziva kuti Mwari vati turya nemwana wako chive chibayiro. Havana kungoti tiri kutaura ndicho. You can imagine a young man arikubvuda haibata. But Abraham akataura the revelation behind the instruction. What was the revelation? God will provide. But the instruction, you must provide to God. So when I understand the revelation after the instruction, I don't want to go to that division in church. Because I didn't know this year, to pay the regime. But Abraham is not telling me, I never checked it for Bayana. I said to me, I want to go to Bayana, I want to go to him 1 hour. Says by you know, Bazota, one of the only Tarutora. That ajudes the Isaac Mudiki. When the information yakanaka, but it's not going to be a with Zeraki. Zeraki, when anybody is a little hard by Zeraki. Yes, this kid at a question on a Buddha. And I chance that I was right. I was probably I was right. It's one of the bone. I'm never still that I got to Shana. The type of that I not very going to see her, right in number of your books. So I don't be on the bed. I'm not experience not only don't have name, direct to show what to put they will not play for that. Pale toyo la kuvalwa lichivalirwa kupa kontena washi waikuti chakuda kuitika mumba chiri chekuita nefaith yako more than zvichikotana. Turn around kuwanda kwemafuta kune chekuita nemunhu anogona kudurura zvishoma achizadza magalons akawanda. But ukaoneka nevanhu vari panze hatisi kudonza musha. Saka tona kazhinji kacho vari kudzora kumashure mati havasi panze ezipanze vari panze in understanding. Jesu akambodzokudiwa panze aga hama dzako dziri kutsvaga zvanzaya vari munhu ndokuva ndobva wafara kuti vari munhu ndo hama dzangu ndokati haina kupera statement dzanzi vari munhu vanoita kuda kwababa. Noti kune vari munhu vasingaiti vakafanana nevepanze. Ndakakura ndichizwa vanhu vachitaura netsana sonzwa mwangu kuti itangokaenda kuchikoro mani. Ndikati statement iyo haina kunyatsokwana nokuti kuna vakaenda kuchikoro akafanana asina kuenda. Fear is not enough. Saka uchiona kwedu kunoti ukafoira O level nesifiyere chawakupi vanokuti hamuna kuuya. Ukaita mayouth route havatombopa certificate vanoti unozvidebera nonongo kuchikoro havana kuuya. So there are times when instruction yako you don't have to turn around your life. Wakavurira door kunari church but anointed yepanzi. Yeah. I'm just going to yes. You know, so you change to me level to go to your own. Or I'm not somewhere to change. I don't listen to one. Don't listen to one. Yeah. Don't you want to change? I'm not going to talk about it. I've been one show here. I can't go near to leave the other 3 weeks. Iye kuti tinogona kusaziva kuti wandi kushaya naye zvakuda kuitira munhu wamwari kana zvakuda kuita chechi yamwari ndiwe panze. Anofara kana ribva beri ribori empty so. But rine circumstance kuti taakudurura anointing kuti tichishandire haagoni kuzviaccepta zvakanaka. So ukagona kuziva ari mumba but ari wapanze unogona kuvhara job.
Yes. Utafanya mwanzo mafuta ndio mafuta ndapa. Yeah. Ngaba ne mind that Peter was the strongest among all disciples. Why? It was just akabatwa. Getsman Peter akarabatira. Bamwisa batisa. Nemsikana akatoya kuzimumo wacho. Peter kubara pa just 3 times. But when time isilatize letera kutira mbele koko. Yeah. Checha hapo vikubwa zipikisa shubitwa. Yeah. Yeah. Nari mozani zakutora tunasirisha usimbo. Ukabusura kwenda ukabusudi ukabusudi. Aro hayo. Yeah. Haleluya wa Peter. Sasa unapita watu kwa hiyo tutaona.